Hello. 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 Makadi. Ndikataura na Doni. Waenda kupi? Nguva hii. Unozaisha mali. Ini zikutaura nawo ndendi singade sabwini. Munhu wandataura naye manje wakutaura kuti hanzi aenda kutauni asiya foni. Uriduzi naika. Hai wakati. Unofunirwa zvinhu zvakapusa kudaro munhu mukuru akaita zeu wakuitwa rema nevamwe vanhu kuHarare. Mata chaiyo. Dzosera munhu foni yake chamwari. Ndoda mari yangu kama mukaramba muchinditenderedza. Dzosera munhu foni yake. Ndiwani? Mborani kweuri utaura iwe? Ndiwani? Ani? Uriduzi. Dzosera munhu foni yake nitaure naye. Wakapusa zitereki naye. Basa rekusenzeswa kuHarare. Stupid. Ipa munhu foni yake apa. Pwetere kuita sei shit undowestera nguva kupedza airtime yangu. Stupid.